Saka taona kuti zvakakodzera kuti tichitora hedu hama yedu tinonoiradzika panzvimbo yayo inofanira kuzorora. Maposa hana kuuya, murekwa ndavamba tizivi, asi chandinoziva ndechekuti muupenyu tichazosangana hedu nekuti bhiu yakafa haisi huku, haisi mukaba. Auraya mwana asina mhosva obva angopiwa bail in 48 hours. Zvinobudawo here sokuti mupurisa here. Ini chandinoti kuna bhiu usazorore, akakura uri kumuziva ende inini zvekuti zorora murugare ini mashoko handimakwanisi. Asi chandinoziva ndechekuti nekurwadziwa kwandiri kuita ndavambi kana murekwa ndavambi ichazotitsvaga, ende isusu tiripo tinotoraramawo tiri vanhu, endiwo hatina kungoviga kuti takungomuviga. Chandinoziva ndechekuti chokwadi chichazobuda hachona pachena, asi chokwadi chakutobuda pachena tichanetsa kuwanika kwedu ende tichanetsa kusvikika kwatiri tichizotsanangurwa nyaya dzakafanana nedzidzi nekuda kwekurwadziwa kwatiri kuita, nekuda kwekutenderedzwa kwatiri kuita panyaya yakafanana neiyoyo. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe, chishuwo chedu kuti muite subscribe mubatane nemhuri yeDestiny TV. Nhasi uno mushure memwedzi nechidimbu tiri kuona mhuri yaBlessed uyo akafira mumaoko emapurisa paRuhwa Police Station. Vauya kuno kuzotora mutumbi waBlessed uyo wavari kuti vari kuenda kunoradzika. Tataura nasisi vaBlessed. Zvinorwadza zvakaitwa kuna Blessed. Vanoziva ivo kuti munhu akatadzira mupurisa marangirwo acho aanoitwa anenge akaomarara, asiwo iko zvinezvi mupurisa auraya munhu, asi mupurisa iyeye kutaura kunoku ari kufamba ari panze, kungoenda kukoti nekusvikopiwa bail zvinova zvinhu zviri kuvarwadza. Mama, tauyawo pano apo muri kutora mutumbi waBlessed Belief. Mukomana akaraswa neupenyu hwake mumaoko emupurisa pakamba yemapurisa. Chii chamungade kutaura? Sei iko zvinoizvi tikuona kuti nguva yanga yareba asina kuvigwa? Sei iko zvinezvi maakuti maakuchienda kunoradzika Blessed? Pari zvino ndiri kunzwa kurwadziwa zvikuru nekuda kwehanzvadzi yangu, hama yedu mumusha. Tiri kunzwa kurwadziwa, nguva yanga yareba, maresults asingabude. Saka maresults azobuda kechi3. Saka after a month and a week. Saka taona kuti zvakakodzera kuti tichitora hedu hama yedu tinonoiradzika panzvimbo yayo inofanira kuzorora pane kuti arambe ari mumochwari. Zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka kuburikidza nemupurisa akaponda mwana wedu mumaoko ake achishandisa chisimba chepolisi. Yeti mwana wedu anga asina mhosva yaakapara, aimbunyikidzwa, kumbunyikidzwa kuti abvise chioko muhomwe inova inonzi bribe isingabvumirwe nemapurisa, asi iye semupurisa aida bribe kumunhu asina mhosva. Saka tiri kunzwa kurwadziwa sezvo zvekare mupurisa uyu aisabudikira achitiza-tiza, achizowanikwa after 2 weeks zvonzi mupurisa awanikwa opiwa bail kunonotongwa ebva abvumidzwa kuti awane bail. Iye ari munhu akaponda mwana zviri pachena zvaizikanwa, even kana maofficer in charge epastation ipapo vari kuziva nyaya yavo kuti mupurisa wavo wavakapinza basa akaponda mwana uyu, mwana asina mhosva, kuri kumbunyikidzwa kuti abvise chete bribe. Saka tichatengedzeseka sei sevanhu munharaunda kana munyika matinogara kana mapurisa ariwo ndiwo akuchemerera bribe, kumbunyikidza vanhu vari kuzviraramira kuti tipei bribe ndokuti tikubudise, yeti iwo munhu usina mhosva. Saka tichanoripotawo nyaya dzedu idzi kupiko. Tiri kurwadziwa nestate yave nemwana wedu.
zvikuru sei tichitarisa kumupurisa akaponda. Haana kana kumboita shungu kana yekutumavawo vakuru kuti akumbirewo ruregerero kuti tine urombo nokurasikirwa kwatakaita nemwana. Saka tatoona kutoti bheta titange taviga hama yedu nokuti pairi hapana kunyatsokodzera, azorore zvake. Mupurisa uyu Ndavambi akapiwa bail. Apiwa bail ari kunze kudaro haana kana musi waakambofona kana kuuya kana kutuma hake hama dzake kuti vauye mukwanise kubatana pamwe chete. Haana kana musi kana mumwe chete kana hama imwe chete inobva kwaNdavambi kuti ubuya uzongobatanawo nesu kuti sori hakuna. Tichitaurisa history yaBlessed paakanga ari muchitokisi pachinzwa rudiwa mari, akanga atoudza vanhu kuti tengesai midziyo yangu, zvichireva kuti iko zvino izvi mari yekuti munoviga Blessed zvafamba sei kana muri kuti hamuna kana kwamakamboona help kunyange kune vakaponda. Isu semhuri hatirarame semhuka, tinozvishandira sezvo iye iBlessed aitoshanda vakatochiva upenyu hwake vakaona kuti bheta timuitire zvokuti anotipa mari mukomana uyu tikangomurova anotipa. Asi saBlessed anga ari munhu ari pachokwadi, aisada kuti abvume mhosva yaasingazive kuti abudise mari achipa mupurisa iye asina mhosva yaakapara. Ivo vaiona sokuti mwana uyu anototipa chete mari yatiri kuda. Saka Blessed akafira chokwadi chake. Chii chamuri kuda kutaura imimi? Tinoziva kuti dzimwe nguva unoona kuti munhu anopara mhosva wanzi uri kutongwa uchibva mukati nekuda kwekuti mhosva yako yakadai, then kwauya munhu wekuti akambenge atotisa asi wongoenda musi wangopinda mukoti musi iwowo nekubva atopiwa bail. Izvozvo zvakatishamisa chaizvo kuti inge wani chero munhuwo zvake akakuvadza kana kurova mupurisa anotongwa nemutongo chaiwo. But Blessed kauyu auraya mwana asina mhosva obva angopiwa bail in 48 hours. Zvinobudawo here sokuti mupurisa here? Ipapo pari kutirwadza zvikuru kuti Blessed Ndavambi ari kufamba kunze uko court free, asi iye iye ari akauraya mwana uyu, iye ndiye ofamba court free, mwana akaurayiwa akapondwa. Zviri kutirwadza semhuri, tarwadziwa. Kutaura chokwadi tiri kurwadziwa. Chii chamungade kutaura imimi? Kuri kuti Ndavambi ari kuona zvatiri kutaura panapa nhasi kwaari ikoko. Dai Ndavambi anga ari munhu anorarama muvanhu, aigara pasi nemhuri yake, eiturira kuti ndakapara mhaka ndinofanirawo kunoisa rubatsiro rwangu. Isusu hatisati tataura zvokuti ngatibhadharwa, asi munozizivawo imimi kuti munhu akauraya munhu, vanhu vanototora munhu unonoisa padhoo pemunhu auraya munhu. But taona zvakodzera hedu kuti hatingatatambudza mwana wedu. Asi Ndavambi semunhu akaberekwa kuvanhu akaenda kunopinda basa kuvanhu, handifungidzire kuti kupolisi vanokurudzira izvozvo. Handifungidzire nokuti ndo kunochengetedzwa mutemo. Dai anga achifunga nemhuri yekwake angadai auya kuzoti ndauyawo nerubatsiro rwangu uru. Pamazita akataurika tine umwe muvakidzani anova iye kwakatangira nyaya iyoyi achizononyepa. Chii chamungada kutaura kwaari? Muvakidzani uyu anova ndiye akakonzeresa kunotora hama yake Ndavambi uyu, kana ishamwari handizivi. Mwari amuitire zvake zvakanaka. Mwari ndiye achamutonga, kudenga kuna Mwari, nokuda kwekuti isusu hatifaniri kunge tichapa mutongo. Mwari ndiwo vachatonga. Ndo zvataakukumbira kuti ivo Mwari vari kuona mwana wedu akatambudzwa, achirohwa, asingadzosere, akaiswa maoko kumashure, asina paari kugona kuvhika napo, asi iye asina mhosva. Aiwa kudenga kuna Mwari. Aiwa mashita yenyu mama. Tataura zvakare naMelisa uyo akaona hanzvadzi yake ichirohwa, iyewo akatorohwa nemupurisa umwe chete. Ati iye hongu zvingaita sekuti munhu pasi panonoramba mhosva, asi
mupurisa uyu nezvaakaita vachavatsvaga uye vataura kuti haasi kukwanisa kutaura mashoko ekuti rest in peace. Melissa, takambotaura newe Blessed achangobva kushayika. Iko zvino izvi pane nguva yakareba zvakadii kubva musi washayika Blessed? Now pane 1 month and almost 2 weeks some days. Takambotaura zvakare uchichema pamusoro pekuti zvinorwadza zvikanga zvichibuda kupostmortem uye postmortem dzaiva dzaitwa 2 dzese, yechitatu yakazoitwa here? Pakaitwa mapostmortem 2 ndo yakaitwa. Yekutanga ndo yakafoila tinounzwisisana nayo, yechi2 yaichiona maresults akazobuda zvavo, but akabuda after a month. Iko zvino izvi nhasi uno tiri kuona kuti mava kutora mutumbi waBlessed kuti muende kunoradzika. Chii chauri kuda kutaura pamusoro pezvakaitika? Takambotaura newe uchitsanangura zvese zvainge zvaitika kuna Blessed. Chii chauri kuda kungotaura pamusoro pezvakaitika uye pakusunga kwakaitwa Ndavambi? Ini nangu chekutanga ndoda kutenda kune vakanga vachitibatsirawo mukufamba kwese kwatakanga tichiita, even kumapurisa mamwe akatibatsira vaishanda nyaya iyi mune zvakanaka, nekuwanawo mazano nokushingisana even isusu kufamily yedu kuti tikwanise kunge takashinga kusvika maresults azobuda, uyezve nekuzosvikawo pakuisa musoro pamwe chete kuti tikwanise kuzosvika zuva ranhasi rekuti ndakwanisa kuti takunoviga hanzvadzi yangu. Chii chauri kutaura pamusoro paNdavambi? Tiri kuona kuti iye zvino izvi ari kunze. Vakazombosvika here kumba? Vakazombofona here? Pane pawakamboti vakambofona kubva zvapiwa bheo, vakazombofona here kana kungosvika kana kutumira nhume zvadzo? Ndavambi haana zuva raakambofona kubva musi waakapiwa bheo. Inini hangu ndinoziva pamutemo kuti kana nyaya iri kumapurisa iri kumakoti zvinonzi iye haatenderwi kutaura nesu and isusu hatitenderwi kutaura naye. Asi chandinoziva ndechekuti kunyangwe kwatinobva sevanhu tinorarama kunotoviwo nechivanhu chatinoraramawo tiri mukati machiri, and uyezve tichiziva kuti kana tichinge tapara mhosva, munhu wakapara mhosva, mapariro aita mhosva, kana iwo uchitya kusvika panzvimbo unokwanisa kuenda nerweseri. Iye semunhu ari kuzviziva imhosva ingarambika aiona pavanhu kana kuti pachita chevanhu kuti aiwa, asi pachokwadi mhosva ari kuiziva kuti ane mhosva. So angadai akapotera kana kumapurisa kana kupotera kune veukama vakakwanisawo kuuya varivo, asi iye mupari wemhosva asina kukwanisa kusvika patiri. Mashoko aungade kutaura zvakare kumuvakidzani wako? Nokuti tinoziva kuti isusu kutorwa wakaitwa Blessed pamba, pane muvakidzani wamotogara pedyo naye, nokuti zvichida munenge muchiti muchibuda pagedhi munenge muchionana, kwamuchaenda munenge muchionana. Vakazombosvika here panzvimbo vamaposa? Vamaposa havana zisati vasvika panzvimbo kana inini hangu pate zvangu handisati ndasangana navo kana kuvaona, and uyezve ivo kumba kwedu havana kusvika. Ininiwo kumba kwavo handisati ndakasvika, ende handina chandinosvika ndichida. Handina kana kuvafonera kana kutaura navo, handina chandati ndaita navo. Ivo semunhu anoziva mukugarisana kwedu, semunhu ari kuziva nemaitikira zvakaita nemaitiro avo akazviita, semunhu anofunga uyezve anoziva mukurarama, angadai akauya kana kwandiri inini because inini ndiri hama yemunhu akafa, asi angadai akauya akati ininiwo munoziva kuti kuye kwandakaita ndichitora B pano ndichizoenda naye kumapurisa akazosvika mukuzorohwa kusvika mukufa, hatina kuziva kuti zvinhu izvozvo zvichasvika ipapo. Munoziva kuti kutaurirana kana kukumbira regero kunoita kuti kunyange uri munhu ungori nehasha zvinodzora kutsamwa kwevanhu, but now hakuna, maposa hana kuuya, murekwa Ndavambi hatizivi. Asi chandinoziva ndechekuti muupenyu tichazosangana hedu, nekuti bhiu yakafa haisi huku, haisi mukaba, asi chandinoziva ndechekuti muupenyu tichazosangana hedu, hapana chakamboipa ipapo.
Mashoko aungade kutaura zvakare. Tinoziva kuti patinoonekana nevadikani vedu vanenge vakaenda vanonzi vanonzwa zvatinotaura izvozvo. Ya, inini chandinoti kuna B usazorore. Akakura uri kumuziva and inini zvekuti zorora murugare ini mashoko handimakwanisi. Chinhu chandiri kungoda ndechekuti B dzokera and isusuwo semhuri ndafunga tashanda mwedzi wese mwedzi ne2 weeks tabudisa mari yakawandisa zvisingaiti kuti tizosvika pari nhasi takuti takunoviga B. Mari iyoyo yabuda yakawanda and uyezve mwoyo wangu uri kurwadza kuti zveshuwa B nhasi kutoenda zvechokwadi hapachisina pekuti tichazoonana kana kuzotaura nezvake. Asi chandinoziva ndechekuti nekurwadza kwandiri kuita Ndavambi kana mhuri yekwandavambi ichazotitsvaga and isusu tiripo tinotoraramawo tiri vanhu andiwo hatina kungoviga B kuti takungomuviga. Chandinoziva ndechekuti chokwadi chichazobuda hachona pachena, asi chokwadi chakutobuda pachena tichanetsa kuwanika kwedu and tichanetsa kusvikika kwatiri tichizotsanangurwa nyaya dzakafanana nedzidzi nekuda kwokurwadziwa kwatiri kuita nekuda kwokutenderedzwa kwatiri kuita panyaya yakafanana neiyoyo. Ya, chimwe chinhu chiripo ndechekuti mukadzi waB akazvitakura panguva yataitsanangura ndofunga takatombotsanangura amira zvazvakaita. Mukadzi waB akasvika mukuenda kuchipatara paranyatwa akasununguka mwana musikana izvezvi Tani chimwana chedu chisikana chatave nacho chatakutoziva chatakatumidza zita rekuti Tanya. Ndo patakutionerawo B ipapo asi zvese zvichikonzereswa namaposa nandavambi zvichireva kuti B asati avigwa mwana wake akazvarwa asi haana kukwanisa kumuona. B akafa, mukadzi wake akazvitakura haana kukwanisa kuona mwana wake. Nawo mwana wake atove mu3 weeks here kana ndisingakanganisi azvarwa. Tikamutumidza zita isu sefamily kuti mwana wedu anonzi Tanya and tinotovei naye. Asi chinhu chikutirwadza ndechekuti B chatoza ndechekuti haafire mahara and kunyangwe musi watiri kuti tikunomuratidzika ndimangwana tichimisa pasi mashoko iwawo haasi kuzomboregedza kubuda. Tichaudza B kuti B mira semurume usafe zvekufira futi, muka udzokere. Kana wazonziwo warara wafa zvekuti hausina chimwe chauchakwanisa kuzvimirira pache zvako, aiwa zvakanaka, Mwari ndivo vachatonga. Asi pari zvino isusu tiri pano pasi tikudawo maresults kubva kuna B nekuti Mwari tozoti vanotonga asi havachatitongi tiri pano pasi semamirira takaita. Isusu takuda kuti isusu tiri pana B atimiririrewo pane zvese izvozvo. Kurohwa kwakaitwa B iwe wakarohwawo ukatotaura nyaya yange iri kumapurisa zvakazofamba sei panyaya yako iweyo yekurohwa kwako nandavambi anova iye akazouraya hanzvadzi yako? Ya, nyaya iyoyo ndakasvika pakuenda inini ndakatoripota ndikataura nyaya yakatoenda kukoti. Inini ndakarapwa gumbo rangu ndakakwanisa kurapwa mune zvakanaka. Ndakarapiswa muchipatara chemahuman rights gumbo rangu rakaita zvakanaka tikaenda kukoti. Ndaenda kukoti ndavambi akabvunzwa akati inini handina kuuraya chi, handina kuuraya munhu. Akati inini handina kurova munhu. Ndindavambi akataura mashoko ezvakanzi inini handina kumbomurova. Akabvunzwa naPP zvakanzi wakamurova here, zvakanzi handina kumbomurova. Ndobva anzi buda panze. Inini ndobva ndasara ndichibva ndazoburitsa mapepasi emushonga yaisanda ndakatengerwa kuchipatara ndikabuditsa ndikamaisa apo. Saka changa chasara ndechekuti pari kudiwa medical report ndo iri kudiwa yekuti ndiite sei ikwanise kuenda kukoti iswe pane dhoketi rangu. Saka makasangana kukoti papa haana zvino zvaakataura newe ndavambi? Haana kutaura neni and ini handina chandakataura naye hatitenderwi kutaura tese. Aiwa masvita enyu mufambe zvakanaka mukwanise kuradzika blessed zvakanaka. Alright, ndinotendawo nemi makamira nesu kubva pabasa rese iri kusvika paizvezvi zvitiri kuenda kunoradzika tichizotaura nokufamba kwenguva kana Mwari vatitenderawo.